guys, for the people. Iwe. Saka sezvamakaona takadzokana nakule bhenzo vari kwana sekuru uko kwavatotanga kutoita masetting out ndichavaona zvinhu nhasi futi saka kuno uku ndiri kuita zvakare ndichingoramba ndichidzoka kwana sekuru Tobias, but I have noticed kuti imba haisati yarufiwa. Birita ndiri kuzama kumubata foni yake iri kuramba haisi kupinda. Paakandiudza pacho kuti pamwe ndo paari kuvaka handisi kupaziva, ndambopinda mumaraini kuda kuti nditsvage kuti vakadini kokoko. Handina kuda sei kunge ndavawana. Saka hamusi kuza mafuta kumbira chi nemaimwe ma-airvents ai masara mangwapei uku kwanzi kuti munomboona brida munombomuona here brida ndamuona aenda kupi uku kumanyusten ndokwaari kuvaka nani ndavaona vari tuna mano ko havana kuti hazvokuda kuzopfirira havana kutaura vana nepano here aiwa havana kuya nepano mokuziva mobaziva pavari tandinga tiri kunovaona saka kasi tambonaona nirikini bhiridhao timbonzwa kuti vari kufunga kurufa rini because mazenga ndakamaisa last week and patikaona baba wacho taifunga kuti vamwe vatotanga kurufa ndofunga mari dzizhinji takatodzibhadhara dzababa. So I'm thinking kuti vaifanira kunge vauyawo vatanga kurufa. I don't know why vasati vatanga kurufa. Saka now issue yakwabhirida saka ndakuvatevera tononzwa kuti vari kufunga kuya kuzorufa chingani. Foni yavo yaramba, mazenge ese akakwana, zvipikiri zvese zviripo. Now ndatiwa kuma-airvents. Thank you very much vanhu vese vari kuramba vachisapota vanamukoma Tobias. Ticharamba tichingoramba tichishinga guys kuti ipere nezita raJesu. Amozviona. Saka pada unonzwa kuti brida uyo ari kufunga kudii nenyaya yekuti imba iyi because I thought kuti Saturday inofanira kunge yatanga kurufiwa. Saturday havashandi, Sunday vanoshanda because Sunday nhasi chachingana ya Thursday, Monday havana kuuya, Tuesday havana kuuya, Wednesday havana kuuya. Saka mwamirira inini kuti nditange ndavabata ndovaudza kuti chiuya handizii. Sachirege tindoronga kuti panapa kwamukoma Tobias vari kufunga kuti vauye kuzopesa chingani. Anyway, kwamukoma Tobias zvimwe zvinhu zvandiri kuona zvakosha zvasara madhoo maviri. I think ndo zvimwe zvinhu zvasara zvakakosha. Kumahwindo totozokutaura later, but for the meantime tototi madhoo maviri. Anoona kuti apapata tombobata kuma-airvents haasati atokwana. Tichingodero tichiona sei zvichifamba. Ndeipinda kunosvika mota takuenda notsvaka mabhirida. Ndichinzwa kuti zvekufamba sei. Ndabva kunoko ndobva ndaenda nhasi ibhizi day isingatomboiti. I think ndechingofamba chete ndikabva kunoko ndakuenda nofambira nhau yezvidhina kuti zvisvike ndiripo ngoro mberi inini ndiri kumashure kwayo. Saka ndozvinoda kutoitika ipapapa because ukangoti zvichauya hasi kumbouya zvinhu zvachona nimozviona. Zvotoda kutoti ndiite komanisa uye nditsvake kuti ndingawana here vanhu vanokwasa kutisekera nemajecha kwana sekuru. Uko rimwe rakazouya nditi jecha rakauya riripo charavako ende kutobhuwa kuenda because unongoenda but hakuna hakusati kwarufiwa amozvo. Sachirega totsvaka mabhirida. Thank you akasapota kuti zvinhu zvinge zvichiuya pano. Riverside rakauya, support yenyu yakanaka toikurudzira. Saka sister John. Alright. Ndauya kuzi tichaurekera kuti uko chimbichipi futi kwachimbisirwe extension 6 meters over 6 meters paya pamwe dai ukaona takatorufa so wakambozorayira kashoko ndichitika zvatorekera ndasingazvizi zvekupisirei. ndakatowana baba shelter handizii ndopapatizvo ndimbodetangoita mapurani kuti tijoin
mapuranga ungonosafa kakuti mapuranga ndiwo tirisunguita isipobaikira hana stress aiwa tirisungomariwa mapuranga iwaya nauzi ndodzokera kuti tijoine manje hazvibuni manje kujoina chii kujoina newaya simbi dzedu nepekauya inorova nepane waya nekuti panenge pari taurisai vanhu vazviwisise vanhu vanozofa ndikunyika Alright. taurai kuti chii Chamisa- gaizi ndauya kuno kuna bhilda kuti tinzive kuti pandakasiya mazenga aya ndakasiya ndarayira shoko kuna baba wacho kuti chivaudza kuti chirufai hamaona ndakambosvira papa isati tamborufa nesimbi ever since tichitanga kuti maproject ava vakatiri komenda simbi dzedu tikasiyatika zvanaka saka now ndaona imba ndasvika kwana maitobias ndikati kwavasati varufa sei vakati andaona chinda kuti kachirega tiwi ndokwamaona tauya kunoku kune contract yavo ari kuita saka vari kundiudzawo imwe nyaya chitaura imwe nyaya yenyu kuti inyaya yei yaita kuti pasa rufa nyaya yatimisa kurufa inyaya yekuti nhasi sichero vakangozosiya varayira shoko saka varayira shoko ini handina kukwanisa kuti ndivafonere plus plani panga pasina sezvo varivo injiniya simbi dzedu dzoda kuweredhewa since ari ma6 meters mudhiri wedu its over 6 meters length saka panoda kukatiwa simbi dzojoiniwa neaki then torufu toenderera mberi nebasa ndozvamisa chete pari zvino naweredha saka imimi kuti munhu uyu weredha uyu anonzi mari kudzikata nekudzinama handifungi kuti angasvike mari inoita $20 its less because kungokata nekungojoina dzosengeka nei manje tenge takutsvaga munhu totsvaga munhu wekuhaya futi kuti adzisenge adzokera nadzoko pamotobias anogona kutsvagawo ivasikana mwatiwe murume yawo unotonditsirisa imba yako kana yapera mwari vakanaka zvokwadi watambura apla zvekuhaya hamboiti $3 anogona kuita pondo kana atodhura $3 kuenda kwachereni madziremere simbi dzedu ndo mari inongosengedwa kazhinji kana vanenge vakutongomuhuyawo tsitsike saka tikurohwa pasinomusara tokubata ma5 kawati uko kure stereki kwamuvhimi kuuya kwachireni atinongotagurisa isu zvimasemendi nengoro pauyu menge mutorohwa kubva panosvika kwachireni ma$3 kwamuvhimi panapa kusvika papachireni kubva pachireya kusvika kwamuvhimi ndekupi kuri kwamuvhimi kuzi ndokuziva kuti vakuri kwasa takamboti mafuwa akaramba vanenge vangotaimirawo makasi vanenge vachiti mari yawo saka poitwa sei maitobias ndo dambudzo zverimwe rapinda mumusha iri nokuti handidenda ndakazviziva ndatovavigira maevents pamwe denda ndirega kushandisa mari yacho right then kune nyaya yematanda baba yakira muchiruza matanda yaya takaswapa matanda yaya aifanira kudzokera ma114 ayaka matanda yaya ari kuvhunzwa namai matashu kuti matanda haana kuzouya sana nchiti ariko here kumbako manhingi aya pane matanda atakato mapuranga iwayo atakatora ari rongba mati ngatiswapi takamashandisa kaparing beam handiti atati 1 hatirishandisi ko 2 mamwe acho tikazoswapa iwo aivari 2 handiti pane mamwe ataifanira kuswapa aya handiti akangoma exchange musiwowe tichiti aya makamasiya here takamadzosera panoda kuti vave clear because vari kuti hanzi haana kuuya ari kuno kwi2 vakomana vandu atakashandisa vakamadzosera vakomana vapi manhenge avo vanolodha vanhu ndakanomatora inini ndibva ndamadzeta hakuna angasina kuuya kuno kumbe anga asina madiko kumbe kuti imba yedu ipere nezvinhu zvamativisira nemafuta maita basa tava nekuparuka tokumbewo kuchekeretsegwa simbi kuti dzinamiwe kuti tokumbirawo kuti simbi dzedu dzikatiwe then dzikakatiwa dzobva dzanamiwa ndochete pamisa basa redu kuti imba yamukoma-tobhi tinzi tairufa kana izvozvo zvichinge zvangoitiwa tengeta kutorufa tichipedza kurufa takuenda pakuplasta tichingotevera nezvimwe zvinongodaro daro kusvika kumafloors tinotenda
ndoiri kunzi less than not more than $20 hope tinoiwana kuti kaona $10 hame makungotaurirana pakatosha because harisi basa rekuti kwaya kudii kungokata nekungonama kungowirirana apa kutonegotiata chaiko chaiko munoenda kuna hanhindi kuna bururu kana kuti kuna big fish pawana anoda kubatsira nemari yacho then tongoya ndokuudza foni yenyu haisi kuita kuti ndazama kasingaperi kubva ndichibva kuti katomboenda kwamakanditaurira kuti hanzi haina kupinda inge chiti not available ikanditi ndikaenda kwamai muchitaura kuya kwemaiti mai vakakuseri kuya kuya vakati hativazivi vanhu vanokutaura kukotoni watiwati tiri kuvaka paseri pedzimba dzekota kwete pasaidi zva hanzi vakati hakusina mwe misha ndo pano pega pane mazimba 2 unenge mai vakatanga musaladi vari padivi nepadivi handivazivi vakatanda timurehwa vakatanudza ndikatana zina vegoti kana muzivi apamwendasvika kumachecha egreen pane koti kwapa dzimba dzakangowanda zvimaflat aiwa kumberi kwekoti but anyway tichitaura zvedu tiititindi apa ndauda mbonomanya unotsvakawo ngorove zvitina kokokoko saka ndo zviripo guys for the people kwamukoma Tobias vaya vanozoti kukwamukoma Tobias ndiri kuzama varume handidi kureva nhema everyday ndichiita cross country ambozvona petire kutoya kunogu inotongengawo zvakare wodzokera kumashops wonongenga kuenda kumusoro kuya kuya